titsvage maridhimu kunani kuna Mangurenje na Zimbabwe wake Madimino ndati zvoni ndauya pano na Magribhi uya akagara apa kuti andiratidze vanhu vanoita nezvemusic ndopata vatazosvika pano tikakumhoresaiwo tikazomaka zvitipope kuti tigare tichitaurawo zvinhu zvacho. Saka uri kuti chii? Ndikuti zvoni denda wano maridhimu ari nani. Sa maridhimu ndo uri kuchemera? Maridhimu nestudio neko kuzopefumirawo zvinhu zvacho. Ngastudio ikuvhura mandisanyanya uchema. Saka music yako yo uri kuita sei so far? Unewo here kana dzawakamborekodha dziripo? Music dzandakarekodha dziripo. Unengani? Maalbum. Asi album music yangu inosvika about 55 yakangosangano zvinoenderana zvokuti unozvina zvinhu zvichikurira apa zvinhu zvakangorongowo zvazvo. Yakarekodwa unengani? Dzakarekodwa about 53 bo ndakambosiya music zvikani zvimakore ipapo ndopachona painzi mukomana kuti asei ari kuvhurika ndasina kusiya music. Aita zvemusic uchivhurika ukatanga fasted kwaiwoga utazozovhurika sezvinotasangana mese ubva kuti kupenga dai ubvanziwe kupenga ubva unotena ubvanziwe kupenga unozopenga bati marika anozokudzora futi vaiziva watokupenga anozokudzora watongopenga ndakatongopenga usikurasiswa njere zvezvongonzi ngekutsemera wani freestyle kekupenga kachona haunambovhura uri kanamba kekuti wanzwa kwapenga wambovhurika wapana kwarovera kuratidza kuti aikwazisa kuti aiwana andakupenga zvazvo zvakapenga inini aiziya andakupenga pozvinoita sei handina ndingoro munhu aizi asi anokwanisa kuita zvinhu zvekuti mimi munozonakirwawo makambounguva time yako hatsemura wani freestyle rakanyanya wozi vana vaingofamba vachifambisa ruma rekuti kupenga vaida ngobatirwa wani freestyle chekupenga hatina revenge fana kwazisa kuti hausi kuvhurika ivo vanoziviswa here vanhu vanongatoziva kuti munhu asi kupenga but kurwadziwa kwekuti alright madmad pane zvanaida kubvunza vafana vazongojambira munhu aitanza kupenga zvinorevei komadmado aripo chete madmado pasina kupikiswa futi nekakurwadziwa godo mukati but godo kona rinoitika tsiriwo pamwe nokukanganisirwa vanhu zvinguva ndonyondiro vanhu futi munhu atadze kuzorwadziwa tichiri kufamba tese tikazokuti sori right vanzosori wakanganisirwa iwo uri munhu hapana munhu asikakanganisika madmado chamuka hapana munhu aikona uramba uchikanganisa vanofunga kukanganisa zvaunonga uchitiwo kugona utadzira mwe munhu maisiya saka mukonochi kugonderana chako chaiko hakuna. Ngatidzokeka kumusic madmado ngatimbotaura nyaya yemusic ndachibvunza inini kuti une dzakarekodwa here ukati dziripo saka pane dzawakarekodha pane dzine mavhidhiyo here mavhidhiyo angu ndaida kuburitsa mavhidhiyo ndaitozva ndatoita sei ndaiva ndatoita sei ndabva ndangozi zvinhu zvangu hazvina kunyatsoita ize hazvina kunyatsorongeka zvakirwa aiza vhidhiyo yangu aiza asi takatoenda namaindastiri kwaiza kunjanji kwaiza tichidai kuti zvinhu zvite sei ndokudoka picha zvimwe zvezvi aiza ozi ndokunotirwa kaatika aigaaiza zvimwe zvezvi hapana sterek imwe yekuti anzi vakomana vakazodziya havaiti aiwa saka iwo pamadhiri ako emusic iyo paunganyatsoti urida kubatsirwa kana kuti undepapi kuti zviite zvazvo pakuenda kustudio ipakubatsirwa kunzwa music yako yo chiro wakadai apa dai wadai nidai yo sadai dai zviri right sadai zviri kuzikona ipapa ndingone chikoko tone mechizi
Aiza. Nikapamwe nikatese ndikangandira kangandotomboputo. Okay. Ko pane vanhu vari kuimba kudhara. Pane here uri kutambawo navo vekuti vanogona kuita vachikuudza kuti apa wadai apa wadai. Vanondiudza maideas ari right. Ndivanani? Ini ndine mashamwaro anonditondidawo izvezvo zvokutondidawo. Zvokutoti aiwa munhu ari kutoita sei atobuda antokuudzawo chekubatsira. Kune zvezvo zvokuti unoudzwa chii? Asi kutambira zvese zvirong nezvakanaka munhu ari kuri pakutaura. Vaungataure zvinezvi kuti ndivo vanhu vari kukubatsira vauri kushanda navo ndivanani? Ini ndoshanda naMwari paupenyu hwangu. Vanhu pabasa randobata inini. Panonzi Blitz. Anoweredhawo magedhi ake. Anoweredhawo magedhi waiza nebasa rake. Ndavaziva. Ndangosangano naye. Ini munhu anongoitawo mapeace job aiza. Ndafana panapo pakanzi padoiswa matombo. Unoisa matombo apa pesa topafanira matombo. Mvura ikanaya vanhu vanopekutsika. Vasanyore madhaka. Wazviziva? Zviyezvi chete. Kana mahuswa ada usako tungosaka. Saka video hatina kana one. Mavhidhiyo akaitwa. Anovharwa izvezvezve. Zvoitika pati. Chivharo chachina. Unoshaura kuti chii chakaipa pakuvharwa kwezvinhu. Anovharwa asati apedza. Sabotage. Waiziya. But ndizoti sabotage yoyeka inenge chibva kuko inenge chiitwa. Andiri. Inini. Ngandingoudzweiko kuti ona iwewe chinokuvhiringidzira zvinhu. Wakadai nekudai uneudzidai. Pakudai nekuvhiringidzira chinhu chii? Unovhiringidza vanhu anongoda kukovhiringa vanhu handizvo zvezvo zviripo. Ndisafunga madhiba pamukudiwa kastereki. Handisudiwa handiri. Ipapo stereki dzekudiwa zvezvi. Aiwa. Kaplastics mayo. Zvezvo zvekuti mukudiwa. But not zvezvo zvekudiwa. Kokudiwa. Varipo vari kukudai. Ashoma. But vanondida zvezvo. Vanongokudai zvekushandisa pakuda. Kushandisa pakuda. Zvokushandisa pakuda zvavari kuda. Imi chokwadi munhu muchitenderera vanhu because mimi muri munhu wemuraini. Anofanira kuzonyanya kutaura chokwadi zvokuda. Mara asati asingadirwi izvozvo zvekuti akapenga pakuda kunotenganisa stereki hazvidiwe. Zvidiwe because chokwadi chinourayisa. Chokwadi taurai zedu kuchitaurira chete. But right. Pose ukataura chokwadi panapa ka uchida kunanga munhu mukuru kwauri ka hazvisiri anokurova wamuteerera. Unomuturuka mukuru ore handi pasaiti. Hamuna kukanganisa. Makanganisa waudza chokwadi. Unokanganisa zimakanganisa. Chokwadi. Chitorituka. Tolauda zvekuti totaura kuti tozunzuka totaura zvakati. Zvekuti kana mumwe munhu anenge achipfuura anofanira kutsidza kuti saka zvatikuita zviripo here sofa? Isusu tikona kwedu zvirura. Iripo here apo. Konoti chine nyaya iri yechamba imba. Chamba. Chiri ready. Une nini muda kukutaurira akuru angu. Chamba. Zviri kwauri wewe. Chamba chinja chatakangozvarwawo chiri kwezi. Zvitaito tombotanga takatochimaka tona tifungoti chamba. Manhu ira chinoita chamba sio kana fodya chaichai kuzungutu nekutambo nechi kana kusangana nevanhu plus zvezvangu zina mwara hausvitsenge aizi ana bluetooth adresi arikundiki aita chokwadi chemachokwadi aizi but mwana aizi ananga kachimbozi sabunoti kungwara kwake rimakazvitarisa kuti akazoimba izvozvo anoziya stereka
akatounzwa akanzwa abva abatanidza zvinhu nekuona futi kazi mwari akanga aripo mwari akabvangodora ichizviita chimbozviita mbichana kuti radzikuzviita ayo chimbozviita district not too much kana kunyanya kana kuoma kuti madrugs akaipa akaipa madrugs nembanje zvasiyana mbanje iri yebho kana kutora madrugs iwo wakutora zvasana brongo eziya takutora madrugs wana mbanje iyebho reri kutoda kutorivhiringidza kudotorakaipa harina kuipa zvacho naweziya bhozi rakasikwa namwari